Randa Zomo Kakanda Seka Imagine Pharaoh and Zara Wasna Vigrana Shana Mahara Bhagdano Bhatana Iti Brahmasiti Yoga Gwara Zibata Brahma Vega Nambara Vaja Siti Nustimesa Saja Sara Kuti Vangustini Saja Simuniti Java Polisa Ase Marito Vasara Kumpura Gwara Daga Zamuzika Daga Shikiri Rakusika Dayamu Shukute Moya Wangu Kaina Kufara Nuka Katinga Marina Nagara Randa Somo Kakada Shika Bagulu Chile Kuchigomea Namaye Boya Pera Nakura Nakura Kudalanera Sako Jana Jaka Mangura Kukamusi Uya Wada Zukira Ende Imi Amita Bozukira Azuna Reka Kuna Vayapira Lokote Zingo Zingo Ni Vamira Shiva Yeah man one after the other is the order for whatever, big whatever. Level the next 1 minute. Soldier, Makumari, Hurry. Come on, is there any Linda? No, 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 but the Linda, the Gudi Mutinda, any Dorishinda, but the Uri, the Gudi Makumani, Imaguna, Namagara, Ziba, Parigo, Kamasiba, Pariba, Basaraku, Dana, what I'm catching, I'm not talking about. I want to go to the Tenda, with around the Lego, and the very power, the Gudi, Basaran, the very one, I want to go to the Tenda, with around the Lego, and the Shiba, Mari TV, Babaru, TV, yeah, man, what after that amazing. Set God. Lego. Shiba, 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 Paka, Makuruan, Mataya, Mamyawani, Shiba, Kusada Kuda, Utimakuta, Karawani with the Panajuta, Wawia Majuta, Kochani Nindailuta, that's the door of Marata, Kusaka Dini, she is Sandayuta, what is in the Dakota Nichagona, Dakota Nichavona, Asivaida Nigodona, Masiga Sine Koti, Munamaka Vichatera, Marisi Varatera, Rese Manashira, Yosiana Vatera, Munamaka Vichatera, Apawaya. Can you the same way from top? Hurrah! Unkuru Patika was in Gansori. Shiva, Paka, Akira, Maskara, Mayawani, so Jalu, Shiva, Kosana Guda, Kuta, Karavani, Kapanajuta, Pamela, Juta, Koshani, Nidairuta, Nasidoro, Marata, Kosata, Siye, Sandairuta, Masiti Dakota Nichagona, Dakota Nichawana, Asivaida Nikoduna, Masina Zive Koti, Manaka Vichatera, Marisi Varatera, Rese Bakashinga, Yosiana Vetera, Minamaka Vichatera, Marisi Varatera, Rese Bakashinga, Yosiana Vetera, Serunaga Gudi, because one of the name of money. Wrong about the Nagazagani, Roma doesn't go off the money, Roma Watani, Watani, I don't want to say Watani, I don't say that, Simba, Rang my right in the finger, Rang my even Jalena, I say Mutalena, that is not a book, when I was doing Satira, Maris Beretera, let's say Wakashika. I tell everywhere we go. Remember the thing, you turn up loud like talking about to black and gold when I worship silver and gold. Give me the next 1 minute. Lego. Remember we don't run from play.
masih bikin poema. Awalnya, baru ini lima wajib murid sila. Bahkan maka wajib ngebegun di segerera. Ando kata ku anu kesera ku coba. Baru kali ku di sini sila. Dari serta apa? I respect the fans to the maximum. Pulang bawa yang ini. Awalnya. Aku bersama Berita, saya berdua nama seorang daulat macam darah. Aku ambil cekik dalam cekik sedawai tasik. Angkat kawan ada teguran yang Dina jenakan sedekor kami jahit masih. Barang kami terlalu besar. Siapa yang kau masuk ke kudai? Mana tahu orang sikat tahu dia mana tahu sikat sudah sudah mana tiba sudah kudai wong. Maka bersama Berita pada zaman nanti bisa berguna orang bisa. Awalnya cuma tadi kita yang mau remember respect human right. Nothing about is in our life. Love on the next one. Ada
Ila warusha sakando la kuuza wale ukata kutisa wala kisa mawani sisi adina kwa nasakani mango mango ndio ndio shani kwa sisi yani kanya wale ukata kutisa wala kisa mawani sisi adina kwa nasakani mango mango ndio shani sio kama kata kata kama kata dona sisi kuvuka ya kadonga doga azidi ya choka na gozi wanaweza kuelewesha unajua unayoelewesha sababu afika mambo desha leo ndio watu watakwenda shule waje kutoka hapa kwenda kukechi kule azina mali ya kwenda mangule baba kwa kule kwa kuta bado unazadula basi dawa katika leo ndio kufikiri sana wapenda kubana ili tango bora wote kazi wanaenda kuruka kwa kufikiri sana wapenda kubana ili tango bora wote kazi wanaenda kuruka kwa wai kulicho kwa yeye leo umejona uyaga betwa sisi jai sabure megetwa sada ndiye achegetwa unodona diabolos ali uyaga roma gogolos karawaziwa ndio ya zuwa mando kana kwa ni kuzi jagura kwa nuso egote yango ada wanda wida jishame kapo dinabuna kutsana una ngo banana Yeah, man. After the 10 there, watch how we grow. Remember my selection, I take progress. Lego! Right about now, put it on your knees. One, we're gonna run properly. Lego. Para
Majowani, Kanangari Wana Masani Mitra Kawana Jimini, Tangan Kiri Bani, Pada Kuraya Makuruani, Kana Masara Majowani, Kanangari Wana Masani Mitra Kawana Jimini, Nagodi Wau Teiko, Ayeme Wenanga Tayo, Sima Baba ini Tayo, Remember one after the other now. Select a level the next one. Organiza pura neoiri, cultura canção, estamos serem Romba, jogo sangue na lei, mas não Hoje beijos vou Convite mais a pagar de Mexicoa Ó, de Mexico é Não quer vir uma zona, mas como Aí vai dizer, não vai dar vai Não vai estragar hora, vai levar uma gata Sai daí, feio Wani aqui, e não te aplauda Quem vai ir, show de água No reverse.
Don't you? Some baby go go play. That one I'm gonna never explain. Rock my man who got a machine plan. Go down when you want to money over there. When I'm getting them to it, I'll come for a bag of me. I'm blind, I would have been going away. My party, go on and don't go down with our country. Money going to the body, money don't look it. That's a good look. You want to say you. Why don't go on? You know what you go back to say now. Pazaba, don't I tell you now? Maria, you want to think that? I was a you know what you go back to say now. Pazaba, don't I tell you now? Maria, you want to think Sauro, I was a I go to Taki, Piritima, Patajima, Pamantema, Razuna, Robert, Tachuna, with the good night of the I think I do, I travel to the I will roll sooner. I see, who pay you, Mutoro, Marie, you see what I get the Baba, Ciao, Ciao, you know when you go back to say that, Pazaba, don't I say it, Marie, you want to take that, I was saying that, you know what, go back to say that, Pazaba, don't I say it, Marie, you want to take that, Sauro, I was saying that, what are you going to do, man, don't you have to take, go back, so let's roll, I will. I be a selling, it's not Emma, no fighting, no fighting, so what I'm going to do, I just go around and do what I'm going to do. Why is he not going to do what right about now, Kila. Give me this one now. We're going to run and play. Clever. I'm not going to do what I do. So we are making it. I'm going to do what I do. No, I'm going to do what I do. That's the way I'm going to do. Let's play Baba. We did. I'm going to do it. Wow,
Right about now, selection and take progress. Killer, let's go to the next one. Right now, one after the other is going for never, backward, never. In the next two nomination, Lego. Diamonds in life is not fair. English is that teach it. When they wish it that teach it. Not everybody that teach it. Money does the good of Jesse. Who was the fool who is it? God, I would do a person. That way, things are that it. Imagine you money it's here. Some of the would have said, which is here. But she doesn't go to make it. They don't know what you might have put to my now. Shellings, not tellings. What about this? Let me tell you now.
Słońce. What does it mean to be Zimbabwean? To be Zimbabwean mean to be Zimbabwean. To be Zimbabwean is to carry the mark of leadership. And leadership begins when you embrace your purpose and take responsibility. These times we're living in are evidence that each one of us was born in this generation for a great purpose. A purpose to shape Zimbabwe's future, a responsibility to carry the promise and live in the Zimbabwe we want. Zimbabwe is waiting for a generation of people who understand the meaning of standing up. You are the stepping stone, the one with the flame of inspiration, the one with the passion, the one who has what it takes to move Zimbabwe forward. It's time to stand up and do what is right. It's time to rise and do your part. It's beyond a privilege. It's an inheritance, a pledge that everyone has to make. So rise, Zimbabwe. Simuka, Zimbabwe. Pakama, Zimbabwe. It's time to pledge, register, and go vote. What does it mean? I have a goodly heritage. I'm called and I'm chosen. My lines are falling in pleasant places. I'm His glory, His royal diadem. I'm a partaker of the divine nature, joined as with Christ. I'm His workmanship. I'm from above, I hail from heaven. Abraham's blessings are mine. That's what the word says.
heritage. I'm called in. Mwana ruchema rutaka mama wake kana dede wake chipai mando ya mundu wana mundu zotari papi pane mwana ruchema rutaka tinakuona stempe iri kuti maregister here kuna ane vana pane munhu arasa mwana pane munhu arasa mwana muona pane mwana ruchema apapa munouyawo motiona haleluya right tinakuti mukoma Leo Right, Mr. Leo. DJ Smith, tomorrow I'm going away from Mr. Leo. Right, make Mr. Leo. But so Wamaka Hotel Mashoko Kurumita and Manja Tusheta on my church Jive Pana. Right, Mr. Leo, we have more tools on 2 words than Kurumita. Over to you. Azufara.
kupi? Tichibva pano munhu wese kuenda kupi? Munhu wese kunorejesta kupi? Kuvota handitika tiri kuti isusu seZimRights 10 by 10 10 by 10 tiri kuti isusu iwewe nevanhu vako vangani 10 handizi munhu wega wega nevanhu vake vangani muchienda kupi kunorejesta kuti mugozoita sei voteika kana uri landlord usagara pamba nevanhu vasina kurejesta kudii kuvota isusu ZimRights neERC kuti munhu wese mai vane nemari zviyani yetorejesta kuita sei kuvota. Thank you very much. Mr. Leo nemashoko akanaka pananzwa kuti 10 by 10 chii here ndiananzwa kuti 10 by 10 keda uya keda hanzi 10 by 10 na Mr. Leo chi ndazoka here ndazoka right keda 10 by 10 chii Robano register nevanhu 10 hanzi iwo nevanhu vako muita 10 Mr. Leo mamunzovatora 10 by 10 kauri ehe timei 1 for him handirikaa right ndinoda kubvunza kuti program yatikuita panapa iyi taipiwa nechii tinakuona mother program yese yatikuita nekufara kunongu taipiwa nechii taipiwa nevezek nevechii futi hanzi nevezek nevevyara zek ndizvo here vevyara vakagara papi hanzi hazvisi tapiwa nezek nechii hanzi neZimRights nei futi kosara imwe 1 nechi neelection resource center handirika yes right rekati iva vekuelection resource center ka rekaini mbovashedza mirai zvenyu mbijana taumboshedza vekuelection resource center vatipe mamwe mashoko handirika right Mr. Solo shinai uyai ndipei mashoko makadii seMaryzi kana mukasadaira kana ndaburuka handipi kana munhu hani kana tisheti yandakuonayo ndokupa right rekedzai tingoti taurei shoma shoma zvandoda kutaura ndichabvunza makwestions anosvika 3 ndapedza kutaura saka vese vari kuita noizi ndozoti hapana chavachabva handiti right chekutanga sezvataurwa nawamachisa tichitanga tauya panapa kuti tese semaZimbabweans tiende tinorejesta kuvhota handiti maelections arimo muna 2018 asi ino inguva yekurejesta kuvhota chitumbiza ine yatiri kuti blitz iri kuitwa izvezvi yamurikuona vanhu vese vezeki vari pano apa vari kuti endai munorejesta kuvhota ndokunga ndaona 2 macenters inatorejestera kuno kuchitumbiza seMaryzi handiti saka imini mese muri panapa toda kuti muende munorejesta kuvhota mapedza kurejesta kuvhota toda kuti muzoenda futi munoinspecta the same voters roll iroro rinenge rabuda handiti ndofunga manzwa zeki yataura kuti tine inonzi biometric voter registration system kuneva kuti munhu wese ane makore 18 and above akambenge akarejesta haasisimo muvoters roll saka endai munorejesta patsva mazita enyu apinde muvoters roll iyi zvaratiri kugadzira handiti right saka ndichabvunza mubvunzo pane zvakabva mukutaura izvi pane mubvunzo uripo chechipiri chandinoti titaure ndechekuti seelection rizosenda neZimRights tine yatiri kuti kosenda yatinoda kuti kana muine zvamunenge muchionawo pamuchaenda kunorejesta matambudziko amunosangana nawo zvakunakidzai zvamafarira marecommendation amuinawo munotisenderawo mamessages kana kufona pamanhambers akaiswa pamabhanazi ari kati munombaya handiti manhambers iwayo aripo tokumbira kuti mwashandise kusenda information yenyu ndakwanisa kurejesta ndasangana nematambudziko akati handiti ndo yati kuti citizen observation tine basa tose pamaelections haisi nyaya yeelection zosenda haisi nyaya yezeki yoga haisi nyaya yeERC haisi nyaya yemapolitical parties inyaya yedu tose semaZimbabweans saka voter registration iri kuitwa in phases
Saka izvezvi pane phase yekuno kuchitumbisa. Lodi ndibobvunza ma-questions mashoma. Right. Kana mchingada kubvunza ma-questions mashoma. Ndichaita kuti munhu achapa ma-t-shirts iwayo anosangana nevanhu iwawo paspeaker rapo handikuda promotion kuno. Handizvo. Chekutanga system itsva yataurwa naSiwela wekuZEC iri kushandiswa kurejista vanhu inonzi chii? Right. Ndichatanga nemi. Inonzi bioregistration system. Vagona erava. Inonzi chii? Hanzi biometric voter registration vagona erava. Vagona ngavaende vanomira paspeaker iyo handiti. Ndoda kubvunza zvekare kuti se-election rizosenda tiri kuencourage vanhu kuti vadii pamwe chete ne-civil rights. Tiri kukurudzirai kuti muite sei? Ndoda kumbotorawa. Kuti vavote ndinozvachese here? Alright, zvenzai mbouya panapo. Kunoregister kuvota. Zvikutengai munoregister kuvota handiti? Endai kuspeaker. Asi kana muchinge maregister kuvota, mozonoinspector, mapedza kuinspector, mozonovota. Handitawirirana? Right. Zvinoda kuti tataura kuti takaseta chinhu chinonzi chii chatinoshandisa kuripota. Right. Right, vagona hanzi takaseta peko. Hello? Call center vagona ngavaende vanomirawo. Tatakaseta call center neZim rights ne-election result center yatiri kuti manumbers acho ndo akaadvertiswa apaya. Torai manumbers iwayo kana muine zvamunoda support. Ndokunga izvezvi tina commissioner of courts vari mutenti yered yakanzi ZFM iyo. Vari kuda ma-affidavits, kudhindirwa ma-affidavits free of charge. Anouya ne-affidavit rakadzindwa aine chitupa chake ndomupa t-shirt. Handiti? Saka ndikuda munhu arikuda kuregister kuvota ane 18 years anenge aita dati akaendapo. Ndichapika mazita anenge abva ipapapa ndomudeedza ndomupa t-shirt yake. Saka ndoda kukuteerera nemashoko iwayo ndokukurudzirai kuti endai munoregister kuvota. Muchinge mapedza kuregister kuvota, sendai information yeexperience yenyu panhamba dzatakaadvertisa dzeZim rights nedze-election rizosenda dziri pamabillboards ari kunoko. Muchitipa experience yenyu, matambudziko enyu amunenge muchisangana nawo, tinenge tichishanda pamwe chete neveZEC kuti tigadzirise matambudziko iwayo. Maita basa. Maita Mr. Solo, right? Regai ndidzorere kuna Madam Siwela wekuZEC zvekare haneka. Regai ndikudzorere mukana uyai panapa. Chitumbisa muripo here apa. Tine kambai vakandikachazokutwa ndinyatsokutierera zviri kutaurwa handitika. Tine slogani yedu yatiri kufamba nayo tichenda kunoregista kuvota. Kuti BVR for every voter. Walala wasara. Saka handei tose tizwe BVR for every voter. BVR for every voter. Walala. BVR for every voter. Walala. Isu tikuti kumaZimbabweans vane 18 years and above. Handei tinoregister tikukwanisa kuvota. Tiri kutaura isusu vanenge vaine zvitupa zvakanyorwa kunzi citizen. Handitika. Ini parinenge ndichitaura nendini ndikataura neshola ndopari kutaura nendevele kuitira kuti tione kuti tiri kuti munhu wese walala wasara. Salibonani. Tina abantu beZEC sithi umuntu wonke ngakambe-register ukuthi avote. Anti yasizwa. So thina sithi umuntu ongumZimbabwean oneminyaka amathumi nesishiyagalombili uyakwanisa wena ukuthi uhambe uyoregister ukuthi ukwanise ukuvota. Kuti muende kunoregister
kutambirwa kana kuti valid passport handitika Sinitina ungakhambi yothatha isithupha sakho singaba yisithupha siphi sangkhona uyakwanisa ukuthi ukhambe uyoregister ungabe yipassport but full passport hayi ungathathi passport wena expire anjasizwe tobva ipapo kunyazoteerera nekuti pakupedzisira tine mibvunzo yatichazobvunza handitika tiri kutaura isusu nyaya yemaproof of residence gwaro rekuratidza paunogara riri muzita mako isusu tiri kuda gwaro rine zita rako iwewe ringave gwaro ripa ringave gwaro kana tsamba yawakambotumirwa iri muzita mako ingave confirmation letter iri kubva kubasa kwaunoshanda nyaya hombe ndeyekuti iri muzita rako toenda isusu kune vabereki vane vana vane 18 years and above vanokwanisa kuti varejeste tiri kuti isusu vanyorerei tsamba kuchishandisa inini proof of residence yenyu baba kana amai tsamba iyoyo yobatana nebepa remvura kana remagesi yatove proof of residence kumwana mwana anenge akuzokwanisa kurejesta kuti agovhota wena njengomuntu ongumzimbabweni sifuna ukuthi wena uthwale i-proof of residence yincwadi etshengisa ukuthi wena uhlala ngaphi ingaba yincwadi yamagetsi ingaba yincwadi yamanzi ingaba yincwadi even etshengisa ukuthi wena wayelapho esibhedlela ziphi sangikhona kungabe ungahlala lo baba ungumntwana oleminyaka eyadlula 10 lasishiyagalombili sifuna ukuthi wena uhambe ubhalele incwadi kungaba ngubaba wakho kungaba ngumama kungaba ngukhulu engakubhalela incwadi yangikhona ayifuni ukuthi wena indise commission of oaths ayifuni khonoko incwadi yangikhona bengaphonga ukubhala sokuyanele kunjalo uyakithi thina sesikurejista ukuthi yanekele ukuvota proof of residence tiri kutaura isusu kuti hazvitadzimisi munhu kuti arejeste pane maafidhavhits amuri kuwana ari kumasenders kumaregistration centers ese maafidhavhits haatengeswe anowanikwa pachena saka isusu handei tinorejesta macommissioner of oaths dzimwe nguva munotoona edu ezeka aripo pasenda achitokomishina kuti kurejesta kuve nyore blisi yatiri kuita muno muchitungwiza iri kupera musi wa 25 Blisi yedu iri kupera musi wa 25 October. Kana 25 October yasvika torejesta vanenge vazosara tinenge tichidzokera kuSecond Teachers College tichiindirira mberi nekurejesta kuti tigozokwanisa kuvhota. Nxa wena ungelela proof of residence oyitholeyo siyakucela mzalwane ukuthi wena ungabuya ema-registration centers ethu siyakunika iform okuthiwa yi-VR9 elisebenzayo njenge-VR9 lisebenza njenge-affidavit form so wena ungabuya siyakunika ulifile iform leli alithengiswa uyalinikwa egrekeni mahala so ungabhadali imali yokuthi unikwe iform lenelo so even namuhla uyakwanisa ukuthi uhambe ethethe leyana bayakunika ifomu esilikhulumayo okuthiwa yi-VR9 khona ngale thethini silo-commission of oaths uyakudindela even ifomu lakho eliyi-VR9 ukuthi yenekele ukuzorejesta ibhlitsi yethu ngapha eSt. Sizavala mhla ka-25 October but singavala ngapha eduzane lezindlini zenu siyabe sikhona emakoni shopping center siyabe sikhona even ema-offices ethu akhona ngale komakoni so wena okudingakalayo ukuthi wena rejista namuhla ukuthi wena ungaqedi isikhathi kusisilandela thina ngoba ngapha sililandile lonke ukuthi ikwanise ukurejista siyabonga. Right, asibone uzeki ndimubhunzo 1 nini. Saka ukuthi blitz kunoku ikaphela musi wa 25 October. Ikaenda kana ku Harare West. Ndokwanisa kuterawo here ikoko ndonoregister. Ndechiri kubvumidzwa here kana zvanovharana. Ndibatsirei pamapa.
Zvakanaka, unokwanisa kutevera kuenda kunorejesta kuvhota. System yatinayo inyuwani inokuendesa kupolice station yenzvimbo yaunogara. Ukangoenda uine proof of residence yako, neID yako, all required documents yako, VR1 form rako akapila, vanokurejesta vobva vakuposta kupolice station kwako. Right. Zvatanga zvimubairo zviya zvatatora kukanira handiti. Tine mibairo iri panapa mbatatotii paya, kumbatonyoresa kuvhota handiti. Right, kuri kwaya kusemberisi uko. Right, vanhu vekusenberisi ndokuziyai makangwana sei handiti. Tore masiripi wakarejesta kuvhota tore masiripi. Munawo. Ndokubvunza imvunzo kuita mai. Kuenda kunorejesta kuvhota kunodiwei? Handiti passport. Vagona amai ava here? Vagona? Saka ndopa mafuta? Amai here anobikira vana kuma. Right, tine zvakawanda zvakuti mibairo yedu ichiri pano handiti. Ngatizwisei kuti pane zvinhu zvinodiwa. Zvanzi BVR. Unogona kunonyoresera chero pasenda yakavhura izvezvi. So kuchiva pano unongosvika chero senda yawangosvika wotonyoresa kuvhota handiti. Tiri kuwirirana here? Secondaries woye! Secondaries woye! Pane zvanzingwa here? Pane zvanzingwa? Right, tinoda kuti ndinzwisi anoda vanhu vakuru handiti. Mafuta anopira vanhu vakuru handiti. Vanobika kumba handiti. Ambuya, titeze. Tainozwisa kutaurwa. Mazvinzwisei. Zvanzi panodiwa chipo kunovhota chimwe. Chisiri passport. Panodiwa chipa. Chimwe chifuti. Chitedzera ipapo. Proof of residence. Vanozambira vataura nechirungu kuti proof of residence ndo matsamba anosana kura kwamunogara. Ndovapaira. Muri serious? Right, ambuya taurira mafuta enyu handitika. Right, mambona vakuru. Vari kurevana muchino mune zvokutibatsira kuri kunazo zvachichakubvunzai muchakupindura munosvekera padhuze nokudedzai moyo handitika. Right, ati BVR for every voter, walala, wasala. Handichiwirirana. Itai kuti zvibata zvose ndogona kuzvibvunza slogan iyoyi makatadza kuita handiti. Tati BVR for every voter, walala, wasala. Right, bata mane mvunzo wada kuvhunza. Bata kubvunzai vanhu une mvunzo muda kuvhunza. Right. Secondaries woye! Marejesa kuvhota. Silipi yako mudenga tu. Silipi yako mudenga katore. Yes. Ndavaona amai vamwe vari panapa. Ima amai, proof of residence yatati unogona kutakura. Ndeyakaita sei? Example 1, proof of residence. Ene muinoenderana nezita rako, zvepamba paunogara kana kuti tambe unenge wanyorerwa. Panhamba yepamba paunogara. Vakuoneramo. Tati isusu kunodiwa chinyi? Vakuona amai musavaitira shanje. Proof of residence unotakura tsamba iri muzita rako. Ndizvoka? Kana kunyorerwa nalandlord, kana nababa, kana naamai. Right, mune Zimbabwe kunyoresa kuvhota wotozviwanira mubairo handika. Isu neZimbabwe Electoral Commission takanomira kuti upai mubairo yacho kuzvakare. Right, nda kuti kubvunzei mubvunzo 1. Kana ndakarejesa panapa anogona kurejesa pamwe futi here. Ndati kana ndakarejesa panapa anogona kurejesa pamwe futi here. Ndina munhu wariwa. Matingu. Munhu anovhota. Why munhu anovhota? Saka munhu anonyoresa kuvhota kana muiko. Zvai munhu anokwanisa kunyoresa kuvhota kamwe chete handiti. Ndingaita pembairo baba. Chibva maenda dha. Right, ndine mubvunzo kuti. Right. Teerera muzoka. Hatikufanira tese. Tati BVR for every voter, walala, wasala. Handikuwirirana. Ndingaita mubvunzo wamunobvunzo panapa ndiri. Ine wamubvunza utombonetsi. Chichatonetsa ndechekuti mubairo ndoupani. Vanorejesta kuvhota vanofanira kunge vaine makore mangani? Right, tobona kurohwa kuona kurohwa right, vanhu vesemeris muripo here semeris
Boys, warrior. Be of every voter. Let's take it with you from Magayana. Let's say, I'm going to do one with you. I did it. Hey, Tati, can I be about one year for them? I'll go my friend. I'll go the woman. Size for my table, my lawyer, but you go about to whatever you say about Paddy. So that top of me, Ramaya. Ask a man with another one, speaking by you. Right for me, no good celebrity. When you are a voter, who voted for the venue, because they were taking free, how many of us in a vampire? I don't want to go to the money, without telling on you now. Immediately, when you are a voter, you don't want to go to the General, they get you there, so they be here. Okay, right. Maita. Okay. Jingle. To find out more, visit erczim.org. Chinangwa chedu ndechekuti tiparticipate mumaelections handiti ukaora moyo nokuti hauna kuwana ticket ora moyo nokuti waramirwa kurejista kuvhota agona mubvunzo neatadza zvinoreva kuti hatifani kuora moyo patinobva pano takuenda kumba kana uri mubereki uri landlord une vanhu vasina kurejesta pamba pako uri very irresponsible taurira vana vako vadarika 18 years kuti budai munorejesta kuvhota handipisasa zvisina kurejesta kuvhota kana uri landlord zingaro dzasina kurejesta kuvhota ita demonstration baba yekutunga chikwangwari kuti nendochimboendayo umbonorojeswa kuvhota ivazoziva ndinora vasikana vatatu vane makore 18 vasvike panapa vatatu vasikana chete dj ndinoere musambo musere cherotai vasikana vatatu temeraiso kana unomiselemne
To find out more, with ERCZim.org. This livecast is brought to you by Zoom DITV, Vision of Slime Media Production, specialists in social industry, This livecast is brought to you by Zoom DITV and Vision of Slime Media Production, specialists in social industry. This livecast is brought by Zoom DITV. Right. We are into it. Specialists in social industry. Right. Mr. DJ, are you ready? DJ Smith, right. DJ, take it away with the DJ. Specialists in social industry This livecast has been powered by Zoom DITV and Vision of Slime Media Production, specialists in social industry and in-house TV. This livecast has been powered by Zoom DITV and Vision of Slime Media Production, specialists in social industry and in-house TV. This livecast has been powered by Zoom DITV and Vision of Slime Media Production, specialists in social industry and in-house TV productions. This livecast has been powered by Zoom DITV and Vision of Slime Media Production, specialists in social industry and in-house TV productions. This livecast has been powered by Zoom DITV and Vision of Slime Media Production, specialists in social industry and in-house TV productions. This livecast has been powered by Zoom DITV and Vision of Slime Media Production, specialists in social industry and in-house TV productions. This livecast has been powered by Zoom DITV and Vision of Slime Media Production, specialists in social industry and in-house TV productions.
This livecast has been powered by Zim DITV News, a division of Sly Media Productions, specialists in social media streaming and in-house TV productions. This livecast